Pane chitiko chashuka vanhu pane vhidhiyo riri kutendera pasocial media chinoti completable meeting. Vakomana hapana kutaurwa mashoko akawanda kana kuti tingauya tichifeedha vanhu information iri biased, but we just want to comment the video kuti no matter kuti pane zvanga zvaitika zvatisingazivi or what, but we just want to see tingokuratidzai zvaitika panapa. Asati pana mashoko anomuda nyuko panapa, noti wasubscribe like turn on the bell kuti mina mukuzwa vanoposta this video ramuri kuona ratakuprovidera mapictures ramuri kuona our vice president Constantino Chiwenga as he was addressing. Munomuona kuti aiwa with the another 4 colleagues vakamira navo vari kumberi, they are all holding water glasses. After addressing, munoona another picture, they raise water glasses for cheers, and then after that the other 4 delegates vakamira navo vakabva vamwa the contents of the water glass. It might be water or a drink or another beverage, toona vachima. But tikuona kuti after that tinoona kuti our own vice president haana kuzomwa, anobva anodeura mvura iyoyo kana kuti the liquid which was in the water glass. According to the video, people laughed, vanhu vakaseka, but zvinongoratidza kuti aiwa our own vice president aiwa vane vari kuya panapa vasikanyatsi kutrusta maybe the people vavaprovidera with the liquid or the drink or the beverage. Chitiko ichi chatoda kuti aiwa mukomenda aiwa zvagare munyika yeZimbabwe. If you want the full video you can go pahendo yekozwa unozvionera this video ratiri kuona kuti rashamisa vanhu. Toona kuti vanhu vakakomenda zvakawanda, makoments akawandisa, mamwe hatisina kuuya kuti tichiprovidha panapa. That's because we just want people to provide aiwa their own genuine responses pamusoro pemapictures atakuprovidira awa. Tiudze mafungiro enyu pene comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.